Tora mhiko idari. Ini ndamdenga wele kwa msimzana. Indonzi chipo chisano. Tauya mudalira mambo ngezi. Ndakamanganya Jonathan Chigundu. Ndakamanganya Jonathan Chigundu. Chigudu. Ndinoda kuti abude pachena ndizive kuti tiri papi. Zokore mashuninya wa mudara. Tedzira ikoro. Ndinoda kuti abude pachena kuti tizive tiri papi. Zataura changu cheze. Tatara chikari changu cheze. Taurisa imeba Sungwa ni mosha. Ndikanyepa ndinosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mwari wandinzwa. Midzimigo ndinzwa. Midzimigo ndinzwa. Raibu. Indonzi Jonathan Chigugu. Auya mudalira mambo ngezi. Kuzvidaira zvandikumangana chipo chisano. Tataura chokwadi changu chese. Tatarama kuva ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Midzimigo ndinzwa. Right. Vatiti ndiye Jonathan amati muda kutaura nembambiri padare here. Right. Pindai dare nyaya imbinzwe. Makasimudza voice nekuti vanhu vese vari muno vanzwe nyaya iyi. Pamusoro inini handina zvizhinji zvandinoda kutaura asi kuti uye kwandaita kudai ndakaona murume wangu asadore foni asauye kumba saka ndanga ndati ndiuye ndinzwe kuti ari kufungei nezvemba yedu ndosaka ndauya kudai. Musati maona pfungwa yekuuya kudare hakuna here vamwe mumhuri dzenyu kumurume wenyu nekwenyu vane responsibility yekuita izvozvo vamakangoningira kuti tisati taenda kudare gai ndiende kuna baba mukuru, regai ndiende kuna mainini, regai ndiende kuna sekuru, kuna ambuya. Hakuna here vanhu vakadaro. Ndakatombotuma muzukuru wavo vachingoti ndinouya kumba. Chatinoda kuti titaure kuti mangwana musazosorwa. Zvakangoti tatangana pamhanya kwamambo. Kana muine vanhu vamakamboshandisa muukama hwenyu, zvinoda kuzikanwa nedare sezvatakuita kuti panotori nemuzukuru wamakambotuma mubasa iroro handipi. Ndobva aenda vakati ndinouya pabanga nguva yekuuya yanga isati yakwana. Vachigudu mai kuuya kwavaita kuno ndo last option yavafunga kuti ndakuenda kwamambo ndimbotraya kuti murume auya ataure chokwadi chake kana kuti ataure kuti ndizive kuti taapapi. Mune nguva yakareba zvakadii musati maenda pamusha vana mai kuti vazotofunga kuti muzukuru chimbomhanya, muzukuru adzoka regai ndimboenda kudare. Mune nguva yakareba zvakadii? Ndinenge ndakukwanisa mwedzi miviri. Inenge yamwedzi miviri. Ndizvo? 2 months. Baba, tidzimeko. Munotopiwa mvumo. Munopiwa mvumo. Munopiwa mvumo. Anzwa foni yake yakurira. Akati regai ndiidzime. Anga akutoidzima. Right. 2 months. Ndopane chisoro namai chivapindurai mudare nokuti vati ndati ndingozonzwawo ndiri pamberi pamambo kuti nyaya yemba yedu yetiwati position yairi iye zvino nemurume because akainda 2 months
nokudzoka. Mozongopindura zvese. Service ndo inotsvagwa nemamai pa2 months kangani. Noti kutorohwa nehana, ukaona munhu akutompotera kudai anenge akurohwa nehana kuti munomboenda here muchidzoka pamba? Muchigarepi kwamungagare 2 months usina kudzoka pamba pako? Toona distance one dare kuti sure nyange rikanzi rasunga basa rinosunga munhu zvekuti anogona kutadza kudii kudzoka pamusha. Yenyu yakamira sei vachibudu? Pamusoro pedare nyaya yangu yakamira sekudai. Inini nemudzimai wangu tane nguva tichitadza kuwirirana zvakanaka, asi chisoro changu chikuru pamudzimai wangu handinga ndisina kumusiya, asi ndaida kuti adzokere panzvimbo yake semudzimai mumba. Mudzimai wangu haarespect amai vangu chaivo padibereka, anotuka. Hama yake ndinini, haana imwe hama kunze nevana vake. Vangu vana inini vanogara musango. Izvezvi ndine mwana musikana waakabvisa pamba iyi, anga akupinda mumba mazuva apera. Zvinhu zvinobata izvozvo nokuda kwokuti nhaasi mwana wangu. Handina mwana wangu wandogara naye pamusha pandogara. Inini wacho, iye wacho chaiye pandiri panapa haatona respect neni. Munodoona izvezvi atotanga nekujamba veukama vese nombauya kudai. Handizivi kuti ndo zvinoita chivanhu. Handimanzwa ndichibvunza pakutanga tichiitira kuti titsvage kuti ivo atechati mawitness kakuti anoti muzukuru ndakamutuma, muzukuru oti shuwa sekuru ndakavaona vakati zvakadai zvakadai. Patika vachigudu hatirase mbereko nekufirwa. Endi hatigone kuramwa musha. Tichiramwira munhukadzi kana kuti titi achazofunga ega mukadzi uyu, kana kuti mukadzi uyu achazogadzirisa mamistakes ake ega. Kana ndamuratidza kuti ndinogona kudiwa apa, iye akadzwa kuti ndadiwa apa, achagadzirisa mamistakes ake. Aiwa, munhu ada kuudzwa point blank, amai zvamunoita izvi. Nokuti kana varamba mwana wako iwe, mwana wacho unoda kuti achengetwe nani? Hatiti. Saka iwewe kana usina kuvaudza, vanoti murume wangu akabuda pamba akaenda, handizive kuti chisoro chaakaita chii. Saka ndo zvavati nhasi ndinoda kuti ubude pachena ndizive takanangana nemba yedu iripo here kana kuti haipo. mhosvo dzako manje ndafara kuti ndodzauri kuvaudza. Saka ndaona senga wanga uchiudza ini. Ndoda kuti iwe uudze ivo kuti zvamati titaurirane pameso pamambo zviya. Nyaya yangu iri pekuti mwana wangu uya wamusiri kuda pamba uya ndiye handitsamwisa zvekuti nditadze kunge ndichida kugara nemi kana kukufarirai. 2, vabereki vangu kana kuti vanani vangu pamuri kunouya kuno ndiani wangu weukama kana weukama hwenyu wamakambotaurira nyaya idzi nekukura kwadzo kuti ndabva pamushanda zvodai ndakati handiri mapawa uchivabvunza iwe nokuti ndo varikuda kuziva. Pamba pamuri kuona pandakwanisa 2 months mhosva iri kundibata iri kunditsamwisa inyaya yakati. Then isusu sedare tovabvunza kuti mazvinzwa here? Nenyaya yevanhu haisi nyaya yenyowani tinogara tichitaura. Tine nyaya yevana yatinogara tichitaura kumba kwedu. Tine nyaya yevabereki, tine nyaya yerespect nemurume wavo. Zvese izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zvinoita kuti inini ndakaona sekuti pamwe kuda ndikabva padhuze nezvinoita naye.
semunhu waunofamba iwewe uchingotaura kuti handichengeti awafamba pese unotaura zvakashata pamusoro pangu asi inini ndiri murume wako. Saka ini ndakaona sekuti inini ndiri chinhu chisina basa kwauri. Urikuzvinzwa here amai? Pindurai murume tichitakateerera kuti chakati kana ndandichichiita murume wangu ndandichichiita nekusaziva, but iye zvino ndazodai ndichadai because ilaki kuzochinzwa manje chiri kuitisa kuti murume uyo asuduruke pamba, ambenge asuduruka asina kukuudzai, nhasi ari kukuudzai. Pamusoro zvataura Soko zvinhu zvachona ndizvo. Toda kuti mutaure zvimwe zvachona ndizvo, izvi ndizvo, izvi hazvisizvo. Tichitaura panyaya dzevana, Soko vane vana vairi, musikana nemukomana. Mukomana wachona takatogara naye holiday yekutanga, ivo vanga vasingatogari naye mudiki. Holiday yechi2 akafonirwa, ndikamufonera kanzi gogo vatiti handisi kuuya kuholiday asi tetomuda kuholiday. Musi watadzokera kuchikoro akatofona, mama ndakudzokera kuchikoro, ndibva ndatomuti dhedha havasi kudara foni. Musikana muhombe ndaigara naye, ndichigara naye musikana muhombe takasvika pakuchinjana mashoko achibva ati ndakuenda. Soko vakambonetsana neni vakanditi kana pasina vana vangu handifare. Ndikabata foni ndikafonera musikana wamuhombe ndikati pana mwana dzoka kumba. Pana shi akanditi mama ndichakwanisa kudzoka kumba nekuti ndawana basa. Pana shi obva tanga kugara kukadoma kwaari kugara. 1 2 panyaya yevabereki, mubereki wavo ndaitomuda, ine ndinotomuda, asi pane pakazorwara Soko. Parwara Soko ndikati rege ndivaperekedze, mama wakati ngauye kumasvingo. Ndakasimuka nehanzvadzi yangu tikasvika kumasvingo. Ndasvika kumasvingo mama wabva kudza muromo wekuti handisi kudai pano, vana vachingoda mwana wangu. Gara vapa filling station kumasvingo azodzoka kuseni. Vadzoka mama vakazodzoka kuno, handina musi wandakapanana mashoko neamwene vangu, handina. Kusvika vazotaura chikonzero chavo chokuti sei vanga vasingade kuuya kumba zviburikidza nehama dzaitaura zvisiri izvo pamusaka paSoko nemagariro atinenge sei atinoita. 3 nyaya yerespect yavataura. Munhu unogona kutadza kupa respect uchingoti hamumwe wangu, because murume nemukadzi sometimes munenge muri shamwari, asi munenge usingazive kuti mumwe wangu aritobatikana nazvo kuti hasi kundipa respect. I'm very sorry about it panyaya yerespect. Kana zviri izvo Soko muri kunzwa mai vachitsanangura, imi matsanangura. Nokuti chinhu source yeproblem inoda kuzikanwa. What is the source? Dambudziko riri kubva papi? Iwe ukaita zvinyunyuto muhana mako ukangonyarara, ukatora action usina kubuditsa kana kuexposa kushamwari kana kuchii, hauwane rubatsiro. Nhasi vari kukutaurira kuti chakati, iwe uri kuti chii naadzimai vako? Ndozvavari kuda chete izvo, ndozvavanga vachida izvozvo. Ina handizivi kuti ivo vanga vachifunge. Inini semunhurume nyangwe ndikasauya pamusha pangu handizive mupamombe kuti inini ndinosungirwa kuita mukadzi mumwe chete. Aiwa, zvayakazova mavatera zvokunyama ivo vari kuti ava maya ndakavaudza nditi ndine 15 years ndakagara nemudzimai wangu. Remember 15 years, vana ava vana vadiki. Pana she wacho ndikamuinza muno musikana dei zvaibvira kuti apiwe mukana wekuti auye atestify. Ndifungi kuti kana vakateerera dare rineri vanozvifarira. Munashe wacho kuuya kwake yanga yave nyaya yekuita sekuti ini ndandanyanyisa kupopota. So iri nyaya yataura ndandidika naizvo. Maonere enyu nezvotaura namaya mafungiro enyu patumadza mamuzivo. Hamuna mafungiro here nezvotaura namaya.
munhu angafungiwo ukakwara kuti andazwa iti fine yerespect ndaizvo zvevana zvataurwa aitikira zvakaita saka unondowazi kuti mai akanenge vari kuti vanga vasingatoziviwo kuti zvii zvamakatsama vanenge vakuziva zvinogadzirisika here kana kuti hazvinogadzirika kana adzokera kuhama dzangu nedzake akamutaura nyaya yake zvakanaka nokuti inini panapa ndogona kuti but rugaro rwacho anogona kushayawo nehama dzangu dzichiti inini hatitsike pamushapano yes zvese tinoita inini ndokwanisa kuaksepta nokuti uyu munhu wangu kuti ave kwachigudu ndini ndakamutsvaka inini naiye togona kugadzirisana asi inini nemhuri yangu togona kutadza kugadzirisana nokuti aenda nemasirisi pamukadzi mukadzi anotongogadziriswa nemi because ini ndikakurambirai mukadzi wenyu kai muchimuda mukadzi wenyu hatina kwatinoerisidari hatina kwatinotiendesa isusu nyaya toda kutaura panapa ndeyevanhu 2 mukadzi nemurume vari kugara vakati umwe ari kwake umwe ari kwake zvekuti ungaite vakadzi vangani izvo hazvina anorambidza but iwe ndione kuziva kuti uri kuzviitirei zviri kukubhenefitisa here uri kuwanei mazviri ndiwe muridzi wazvo nyaya yakakosha manje ndeyekuti uri kudzokera here kumusha kune mudzimai nyange uchizoenda kune mumwe mudzimai wako kana kuti kune mamwe madzimai ako mudzimai wako uri kumuchengeta here semudzimai wako uri kugara here pamba pako sababa wepo pamba pako masako akatafaniri ausugara zvakare wewe uchiti ndemadzimai mudzimai kwauna wamusuma kuti ndaboroora handisati naroora asi iye haana kutaurawo kuti pandanzwa panapa mukadzi haana kutaura nyaya yekuti une mukadzi sorry kubata kunokuindisa kuseki sorry amusorerida nauya ndanchida kutaura kumasoro ndeyekuti imi zvimwe nguva mungazvitora sokuti mudzimai wenyu wakurumidza kana kuuya kumudani iye zvinhu zvaazvichitomubata mabudiro amakaita imi pakupedza 2 months musina mbofoni hamusikafoni saka uyu zvamubata kuti kana imba yadai ingava imba here chavakanganisawo mai ndechekuti vamanya kudare hombe vasati vambobvunzana wokuti vazive nekuti manzo vabvuma vakati apapa ndakapakanganisa asi ivo vanga vachitofunga kuti ndagona nokuda kwokuti imi mama kangoti zii yenyu yanga isingarevi chinhu hamusorovhi maprogram nenzira yekuti iyo ndongotiza mumusha iye achazvizivira kuti ndatizei kana musina kugara pasi kutaurira hagoni kuzvizivira asi zvinoda kuti imimi usababa ndimi makatora mataura zvakanaka mukati ndini hama yake imimi zvamakatora munhu mukagara naye mukamudza pamba penyu ndimi maakutofana kuti uona kuti upenyu hwake ndiani ari kumuriritira ndiani anodii kana makatsama makabva makatsama munotsama asi hamufaniri kungoita mudodododo kuramba makatsama maifana kudzoka imi ndimi maifana kutodzoka tanga kudzora mwoyo wenyu ndoda kuonesa umambo ndindo muchengero saka ivo vatanga vakakutangira izvo kubva vasikakudare hombe zvisinei vabvuma muzvo saka ini izvozvi zvamauya kudare rino muri kuti kudii pamusoro pokuti kana mobva pano apa imi munobva pano ndo zvangobvunzwa nedare kamobva pano muri kuenda here kumba naamai kumba kwenyu chinyanya ibonde wakamutorera munhu wamutorera bonde iwe tumanzi asingaone bonde unofunga anodzwa sei indurai ndanza pavati munhu unorambidzwa here kuita wakaziva ukwamanya ndiye ataura amanya saka zokureva kuti munhu waataura kana munhu asingarambidzwi kuita vakadzi vakawanda ivo mai vakambozviziva iyo zvekuti una vakadzi havana aiwa ndandakanganisa kunzwa ndosaka ndapindura saizvozvo
inini wacho handitori nawo. Number 2, tererudzi. Uchibva pamba iwewe. Hama dzako iwe, hama dzako nditi wakadzitaura here kuti ndakubva pamba nezvikonzero zvinoti here. Dziri kupi nhasi panapa dziri kuitire sire unayo? Tingazive sei manje? Samutenderera mukomana wangu. Zvomba mako nemukadzi wako asi zvomukoma wako nemuna wako. Nokuti vese musi waunoona wani wavo akabata mukadzi wako ndomusi waunotema nedemu sakura kuti haasi wepo. Panzwisa nyaya solva problem nemukadzi wako kwete kuwandane apa. Iwewe ugere ikoko kusango kwacho ikoko uri kupona sei? 2 months munhu asikaone bonde. Iwewe kwaugere ikoko kanjani? Ugere Fana uzikole kutashama. Zvidzore. Sorry vasho. Ngoti lato kuti mayamba pachokuita. Ai vaso. Ngatikwenda sana baba sana. Dambo. Ngaza ndiwe. Ma problem is that. Yes ni maso. Ari zinewe. Ndi umura. Ayo. Uzamana kutere kuti atuma ndinawazo kuti chi nguva yareba. Saka zvavari kufunga manje. Ivo havasi kutoziva kuti kufunga. Saka vaizoziva sei nevasoko kana kudai vanga vasina kuya. Chatoita kuti nendowedzere kutsama inyaya yekuti ivo vanoramba. Ayo, kutaura hangu. Tsama makatsama utata zvona vasoko kuti makatsama kare. Uzi pa 2 months apa. Zoradza zvori mumuna muri makabatikana. Yamunoita zvona kuti muri makabatikana. Saka manzo ndaibvunza. Tatombo chivunza mese. Tikarekedza la. Mukarekeza kumudza. Zvakuri mugwemba. Maida uzokudii kuzomubatira nechikomana kuti. Uzi mavana kunge makamudza. Tamari, ini nyaya dzama dzangu dzedza ndanani nevana vangu vaya. Nyaya yedu inini mutongo wangu wandikuza ndowakati. Anditi izotitaura kuti vauya kuno zvichema kuti aiwa. Vakazvigadzirisa. Uzi mukanyarara imi havaziva. Zvandaifunga sei na? Zvandaifunga inini ndezvekuti ndanga ndakatotaura nasekuru zvadzamai nana tete vangu kuti umwe vanofanira kuuya weekend. Vanhu vacho vakati taku sevanhu vachangovhura zvikoro vazhinji vacho maticha chimbotiregera titange taenda kunovhura zvikoro. Kana tavhura zvikoro vhiki rinotevera racho namandendi emwedzi uno ndo vanga vakati vanouya togara pai basi. Asi pakazwa kuzarero shoko rakataurwa nevanhu vavo. Pamunhu mai yangu iyi zvakanaka tichitaura tiri mumusha. Mukamunzwa achitaura ari panze apa munoramba ivava. But Marizona vakaisa musoro padivi so vakakuteerera izvezvi tinogona kuti tikabuda panze apa ndikamurekodha mukazomunzwa hazvina kuti ndivo zvazvinoshanda kaiwe chigudzi. Saka zvoda kuonesana. Akainini ndakavati hama dzavo dzikauya tikaungana tinoonesana maproblems edu. Kana zvichigadzirika togadzirisa, kana zvisingagadziriki toonesana kuti zvaramba kugadzirika. Ndopavakutangira. Ndopatotangire ipapo. Ndopavakutangira vakauya. Ivo vamba vanitangira. Wozovanonoka kusvikira kuya kunowanza kuti aiwa uronga watinawo nana. So ngatichipedzai nyaya iyi. Mukadzi nemurume garisanai zvakanaka. Murume ukatanga kuteya mukadzi chiri mpani chinogona kupedza gore chakangodai nzungu yachona iripo asi makonzo achifamba pachiri mbani. Saka musha unoda kuchengetedzwa nevaridzi vavo tu. Ngatibudiranei pachena kana takagarisana mukadzi nemurume pamba. Ndizvo chakakosha. Ukora tararama tichiti anozofunga ega, hatina kwatiri kuenda. Wazodirei kuti afunge ega pa15 years? Kana chinhu chisingachaite achiite. But zvinhu zvinotoitwa muchitotaurirana, muchigadzirisa zvinhu kuti zvifambe. Saka kumba muri kuenda rini? Kana mama akangogara kwamuri hameno ndekupi 2 months. Endai kumba.
kanya vaidzoka yekumba ine kudoronedza kuzovaro rinongotenderera akarodaya arori kuba kutomaivasvika ikamachibatwa mutama minombomira saka ari kusvika rini mukanya dare inini ndanchikumbira kuti kumba ndichaenda asi kwete nhasi ndichaenda ndonotaura navo asi handiende ndega ndichaendawo nehama dzangu togara pasi totaura then ataurirana toenda mberi ndichaita kuti vakasire vauya nyaya ndeyako mwedzi wayo mukadzi ndewako ndiwonomuziva chakakukoshera nechasina but ndanzwa imwe nyaya yekuti wakarwara akakutakura mukaenda kumusha izvozvo ndo zvinongodiwa chete pamukadzi vakadzi vemapoto ava munozoda kuti mukadzi ari pakati azodini dini kana akave mukadzi tora vakadzi vako vaunganidze panzvimbo 1 vakadzi vako pachinhu chakakosha chandoda kusasiya ndakuudza tiri varume tese vakadzi vedu vamwe ava vekuti tasangana navo parodhi patachiraini apavo tasangana navo vachitengesa magurwe mamainu tazodini dini ngativachejererei vamwe vacho handiti tiri vanhurume musha unoda kuchengetedzwa haufanirwi kugara nemukadzi wako pamba asingazive direction yekuti muri kuendepi mukadzi nemurume hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro saka kana wati wewe uchadzokera kumba ndiwo unoziva imba ndeyako adzimai vako vari kuzvinzwa uchitaura saka isusu ambuya zvamaa muchida kunzwa ndozvekutsanangurwa nemurume wenyu kuti kumba handiende nhasi ndichatoenda kumba asi tichakurumidza ndotora veukama hwangu totaura kuda adzimai vangu saka kureva kuti manzwisisa mhinduro yake ari kudii yaari kutaura kana muine zvimwe zvamuda kumubvunza momubvunza murume ndewenyu handikwanzi dangaregura kapazika maroda kuvamanirano nekunaoendae munhu vakagoro vanga vachitaura dangaregura kafa dzobatwa nonogadzirwa kunogadzira danga adzopera ruvane rwangu nechi zviruvangu munhu anogadzira kachi unogadzirwa nani ndichatuma muzukuru anogadzira next court amene amai kana mune zvimwe zvekutaura handinawo